Shakira dzora volume yako iyo man. Kuda kuzona kuti ndauchemera. Masera say guys, hi guys, Masera say guys. Masera say. Masera say take guy on my fast guys. Wanadaona matigo mangu ya vana matigo na matigo. Vaindi vane problems avo anditika mauye muna matigwe muwane ruponeso gwenyu anditika chimwe guys musati mana matigwe varendi kudze chinoenda nekutenda anditika level of faith yako ndio inoshanda ukauya uchida kuedza Mwari pano ukauya une doubt pano you might as well stay there because you'll be wasting your time. Anzo mazo sign zazo sama ndagara ndine problem asisanditi saka masana sakwira maziso nayo anotanga ufuti zvakaoma ndagara ndizone problem yangu yemaziso right anzo gaitsa mati kuti dama kusiya you never know saka guys ndakutotanga nditika ndakuto ndine one phone ndezi kuda my phone kap doi mayano try my phone kumsoroko Another phone two up. Anosota lili, anosota. Pamunoida ngufamba nemasisa ako chao. Unoto ngishida kufamba nemasisa ako akadaro chako but zvino imagine kana nchikwenya ndipo saita black neso. Sapa mwana ungovaviwa koka ngodai. Mona. Mira yawe ne phone. Kuti mufone apa, mufone ndakanga mwe phone. Ndokwe saka mufangu kushandisa namba ichi. Mira ndikupe namba yama. Doi ndaita hanzo ushona. Anonzwa zvimwe tumwe tudikidiki anonzwa. Shakira ndiye anotaura naye. Doi anonzwa tumwe tudikidiki hanzwe zvese. Anonzwa zvimwe zvongoti uya pano, uya nemvura, tora mvura. Chakati varato anonzwa but zvimwe zviri deep zvinhu. Mirai phone iwe. Mirai phone iwe chance my phone. Namati gwa imakosenyu kuti makosenyu amunowana zvinhu zvive legit zvifambe zvakanaka. Unokuda makosi. Matigwe. Hai tembekile masukume zviri seise. Hai Irene zviri seise. Kelly, hey, bring my phone man. Ndimo mustadi chakadona chichi. Ndo wasiba kuchizosera chibana. Chakangodona choga. Chipikiri changa chakabata chimwe chinenge chakadona. Saka nditushaya ndo wasimba kuchidzosera icho chirape icho. Chachidzosera zvangu. Kwenda kutopfeka maglass masinus nemagire zvakaporoka maso. Unotopfeka maglass kana une masinus vazhinji vedu unotopfeka maglass. Kusamada chete. Kana une masinus vazhinji vedu maglass tinotopfeka. Unotopfeka. Nzeve dzinorwadza. Mukatu munovava maziso anoto affect. I've been waiting for this one. Right, saka imimi mchafona pane namba dzandizopina apa ndichi ndopa mchafona namba dzandikupina apa
ndodzamunofona imimi handitika namba dzandiri kuzopina. Okay, Prophet vari kusenda vane nhingikiri vane inozichi vane conference kuJoburg, right? Imi munofona apa ndo pamunofona apa nditi yechi ndini wasi wacho ko ndini wasi zino makadi kundidedza kuma2 makadi kundifonerawo kana tumebi kuonakidza ndo number yamunofona imini isu. This is the number that you call. Ndo number yenyu yamunofona. Ndise foni yacho kuti ati motaura naProfeti vari pane imwe foni handiti motaura naProfeti vari pane mazuona ka number yandakapina iyi musashandisa yandandaisa pacaption, musashandisa yandandaisa pacaption, shandisai iyo handika shandisai yandakapina apo number iyi, shandisai yandakapina no number yamunoshandisa, right? Fona itinsk itai fast wokutanga foni tifonere Prophet itai fast. Tichakanda flyer ravo kana tapedza panapa. Tichakanda flyer ravo kana tapedza panapa. Prophet makadizve? Makadizve kusisi. Haiwa tiri nani suirisei moshi. Inofara zvakanyanyisa kwakadini ikoko nemabasa. Kunokuti kungodaro kuno kwakuchipisa zvinochando chinenge cha hamoti zviweather yakadi gore rino inenge yangochinja all off. Nezvo zviri kungoita so. Aiwa tinokutendai nekuuya pano kumbotirangarira kuti miye kuzotina nayo nyaya dzadai kunetsa dzama-SIS dzadai kunetsa idzi. Tinotenda. Tinotenda nemiwo musisi nemukana iwo tinotenda chose. Right. Saka Prophet is here guys. Varoda kutaura naProfeti ibva imangofona kana wafona guys wobva wangoita fast handitika go straight to your point kuti tikwanise kuakomodita vanhu vakati handitika hello dear. Yes, kuri sei? Kuri right. Yes, tichanga mubvota naProfeti. Yes, ndaikumbira kutaura naProfeti. Chibva unotaura naye uchanga muchanga plus foni yako iri pasi tokumbira wedzere volume yefoni yako atisinyazokunzwa mushe. Ndakatoita aisikunyazokuenda tisinyazokunzwa chitaura naProfeti. Prophet makadii. Makadii zvemutseve. Tinofara. Prophet neve ndine problemu. Ndaita una mari. Iproblem yechini. Ndakakura ndisingazivawo baba vangu saka ndikuvavata ndichangovaziva kana manga vanongondiwa. Makakura musingazivi baba venyu. Saka hapana munhu ari kukwanisa kundiudza kuti vanonzani vanobvepi. Okay, makura musingavazivi. Gongo. Okay, hapana munhu ambokubatsirai kana kuti mukwanise kuva neclue kana kuti chii? Handina kana ndaida kutongonamatirwawo kuti ndizivewo. Handitombozoti ndinovawana sei. Okay. Mama yenyu vakashayika sei? Vakashayika ndiri mwana mudiki. Okay. All right, it's fine. All right, I want to pray for you, Andrea. Amen. I want to pray for you. Close your eyes. All right. In the name, all right. I just want to pray for other prayer, then I'll pray Let me pray the first one. Okay, in the name of Jesus, I'm praying for you right now. Every spirit locating your life, every spirit that is in your life, we destroy that spirit right now. Every spirit fighting your life, in the name of Jesus Christ, be free in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. And I'm praying that God will help you kuti mugone kusangana nehama dzenyu nezita raJesu mupenyu. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen. My sister, one day you will come with a testimony. Amen.
so much. Thank you so much, Metabas. Hello, caller. Hello, ndikutotaura na prophet. Just go straight to the point. Prophet, ndokumbirawo prayers. Ndinogara ku-UK and ndagara kuma for such a long time asi handina kana chinhu. Handizivi kuti chii. Okay. Ndokumbirawo zvangu maprayers. Handizivi kuti chii, handina kana imba handina. But ndoda kudasa. Saka handindozivi kuti chii chiri kuitika neupenyu hwangu. Kumarika na maiwana munoisepi? Inongopera. Muchiitenga zvinonaka? Hakuna kutenga zvinonaka. Ndikabhadhara rent, ndikabhadhara motikari, ndikabhadhara council tax, yatopera wara. Ndine vana. Inongopera. Ndizoti yaindepi kana yadliwa nei kutokanganisika chaiko bhuri ndofunga. Okay. Muzvizvo mune makuchero zvafamba sei? Kunge inopiwa isingabiwi. Okay. All right, Mama. I want to pray for you, right? Let me pray for you. Thank you. Thank you. Let me pray for you. Tell the spirit you are ipere. Mwewo kana uri chikuvhiringidzai like mataura amuri kuita nini. We want to pray for you. Ndatenda hangu. Thank you. Regeza ndinamati. All right. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, I'm praying for you. Kupazuva ranhasi batai chinobatika nezita raJesu riri declare zvose zvanga zvisipi zvikunetsa paupenyu nyika zvipere kubva nhasi. Kubva nhasi your prayer is answered. Prayer yenyu yapindurwa nezita raJesu. Handiti? Thank you so much. I receive. Welcome. Amen. Thank you so much. You're welcome. Thank you, caller. All right. Vanhasi mapindurwa dzokai muchipupura kubata kwaMwari. Amen. Hello, caller. Hello. Yes, caller. Hello. Can I talk to Prophet Jose, please? Yes. Yes, I can hear you. Mati? Taura shamari, taura nyaya yako sha. Taura nyaya yako. Oh, sorry. Hello. Chitaura zvinai muningina nyaya yacho vanhu vakamirira. Ndasikumira kumamatikwa pamusoro pemwana wangu. Mwana wangu. Ndiri kutaura. Dzimai mwefoni, ona. Ndikaedza kutaura naye haachadi kutaura neni nekuti ndandabvunza nenyaya yemusikana. Ndokumbira kuti udzime imwe foni. Uri kuteerera imwe foni iri kumasure, une imwe foni 2. Saka uri kunonoka kuuya, uri kupindura zvinhu zvabvunzwa kudhara. Dzima foni, usari ne1 foni yatiri kutaura. Ndandisiti ndinokumbirawo kunamatika nyaya yemwana wangu. Mwana wangu hasi interested kuti aroore asi wakura. Ndikaedza kutaura naye haateereri ende achatodi zvokutaura nesi. Okay. No problem. I want to pray. Zviutas ane makore mangani? Ane 36 years. Okura. Ari kutadza kuroora nei? Handizivi kuti uri kutadza kuroora nei, haasi interested. Tikamubvunza hachadi kutaura nesi. Ndakungokumbira need deliverance prayer. Hana kana musikana? Aiwa hana. Like imisa mai womakazvara mwana pane zvinhu zvokuti tisataisa kuna prophet isitogona mbobvunzana sana mai handiti vakoma tichibvunzana. Arisi munoona sekuti ari straight haasi gay? Handina zvandati ndaona. Imisa mai muchibereka mwana munodoona, munodoziva. Kubva mwana ari mudiki munotogona kutoona.
aimbori pane vasikana vataimboona achikura asi kwezvino wangoti zizi. Saka kuona yekuti muri straight mukona muri straight asi ngochani. Ndinoza izvozvo ndasati ndazviona. Okay. All right, it's okay. All right. Saka ndira kunamatira mwana wenyu kuti Mwari vamuitire zvamunoda kuti zviitika handiti? Family deliverance. Okay. So let me pray for your son. Kuti Mwari vamusunungure. Anonzani zita rake? Anonzani zita? Zita ndasingadi kutaura pamhepo. Okay, mukangotaura first name chete vanobva toziva kuti ndiani. Nokuti mukati Peter Africa izere Peter yana Peter. Mukangoti John is vana John vazere. Hatingambozi kuti kuri hwani. Tafadzwa. All right. Kubaiko zvino ndokunamatira tafadzwa nezita raJesu. Tafadzwa ngaachirorewo rikumunamatira nezita raJesu. Mweya wese urikumunonotsa kuroora ngaushayiwe simba from now. In Jesus' name we have prayed. Amen. Asi makoma mumbotarisa nditi musati mainya kuzvinetsa nokuzvita moyo. Imbotarisai kuti pamwana apa panenge pari stated nokuti vana vakawanda vatakungona mazivano vanenge vari magei vanotofind comfort kuzoudza isu SIS MELLY kuti ndikutadza kudza vabereki vangu kuti ndibude pachena kuti ndozvandiri asi ndozvandiri handina basa nevakadzi. Ini ndodoziva vakatowanda vana vachindiudza avo handimaona asi vasina kuudza vabereki vavo. Saka imbozvitarisai. Imbozvitarisai. Alright kona. Alright maita basa. Thank you. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY Masera. Taswera Masera sei. Taswera, naichi kumata na prophet. Taura inavo. Prophet Maya. Hello, makadizha nyu? Tubeni makadiyo. Prophet naida kuuna matwa upenyu hwangu. Ufambe umuno zvakanaka nekubasa kwandoshanda. Ndurorwewo. Okay, you want to pray for you, Andrika? Yes. So, you need to say something more. Yeah. Okay, let me pray for you. All right. Okay, close your eyes. All right. In the name of Jesus, mweya wese urikutadza kuroorwa suduruka izvozvi. Mweya wese urikutadza kuroorwa suduruka iko zvino. Suduruka iko zvino, mweya wese urikutadza kuroorwa suduruka pari izvozvi. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Mweya wese urikutadza kuroorwa ngausuduruke pamuri izvozvi. Right now, right now. Right now, right now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, every spirit, we are breaking that spirit right now. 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 We are breaking it right now. We break it in the name of Jesus. Let your life be free. Amen. Amen. Vanhu vari kufona ndokumbura kuti mufone panamba yakapiniwa please. Musafone kuna prophet uku munokanganisa volume. Manzwa here vanhu vari kufona please. Pane namba dzandakapina idzo dziri kufona vamwe ndo dzamunofona. Musafone kuna prophet munobva makanganisa volume. Pamunofona ikapinda iri direct call yatokanganisa volume. Hani manzwa. Fona ikuwa tiri kufona munhu wese kwanditika ndobva kutotaura mwari kutofona. Musafone panamba idzi. Musafone panamba dzina prophet. Anditika anzi dzabva hadzina mbobva dziripo ukabuda ukadzoka unodziona. Vakuramba chitofona. Fona ipa namba dzakapiniwa guys. Yo.
Hello, dear. Hello, Masura SIS MELLY. The school of say. That's great, uncle. Remember the prophet? Yes. It's already away. Yes, makabyenyu. Yes, ndakuna matwachi mama. Ndida kuna matro family vedu tiri two girls. So recently my sister yangu yaka divorced and in marriage in the relationship everything will be fine, but apana marriage is good. Okay. Alright. Mwese muri truth rikunetsa kuti pave nemarriage. Yes, sisi wangu wakarohwa nguva yese iyi, saka recently ndo pavakabva divorce nemurume wavo just moved out, but wangu kwamuri nini? Kwamuri nini? kwandiri nini andisati, and ndikutoona kuti age yacho yakutoramba ichingo time nguva iri kufamba, and hapana mukomana wacho hazi kumbonya, hapana kana anything chiri kupromisa. I want to pray for you, Mama. Let me pray for you. All right. Amen. These are spirits and forces fighting from your family. So you need God. Amen. Yes, I want to pray for you. Just believe as you are praying for you. And testimony. Amen. Thank you so much. Let me pray. In the name of Jesus, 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 to declare Jesus. Right now, every force in Sungama marriages, Dama marriages, Pavari, Gaisha we Simba Izozi. Right now, right now, right now, right now, right now, right now. We are breaking every spirit in your life. We are breaking every spirit right now. Amen. Touch your stomach, touch your stomach. We are breaking every spirit right now. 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 We are breaking right now every spirit holding you, every force holding you. We are breaking right now. We are fighting your life. You are free and delivered. In Jesus' name we have prayed. Amen. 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 Thank you so much, man of God. All right. My sister, you will come with a testimony. Thank you. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you, God. All right. Hello, Kola? Hello. Yes, Kola, what do you say? Dear, tomorrow to prophet. Hey, it's all right now. Can hear you. Prophet. Sanchikumbro kuna vatirwa mama vangu vari kurwara vari kuharari. Vari kuita sei mama wenyu? Marwariro avari kuita ari kutonge maspiritual attacks. Vari kungoti vakarwara kuchipatara hakuna chiri kubatwa. Vachingoti 2 days only to go. Okay, all right. Ndiza ndivanamatire, but kana muchikwanisa kugove vanokwanisa kuuya vazonamatire kuno vanditika kana kuti vauye kuti muchesandi. Okay. And yes. All right. Regeze ndivanamatire mama wenyu. Anyway. I pray against every spiritual attack. Every spiritual attack. I'm sorry pa mama venyu. Nezitara Jesu. Ngaisha Simba. Right now, I pray for healing. Let your mother be healed. Let your mother be healed. Let your mother be healed and delivered in Jesus' name. Amen. Ya mama venyu chokoda waskuruwara. These are spiritual attacks. These are forces from your family. Prophet, yes, what she needs is deliverance. So
I think we need to see your mother. Ukangoonekwa mama wenyu vakadeliverwa havasi kutorwara. No, just deliverance. Iri kudiwa pavari. Vakanamatwa mama wenyu. She will be okay. Thank you, Prophet. Okay. So make an effort kuti vauye museSunday. Thank you so much. Okay. Prophet sadakangana ndokumbira kuti mumbona matwa mumwe wedu mudiaries panapa arohwa nemwana nhasi nemwana wake ane 19 years. Anorohwa nemwana wacho anoita ma-attacks zvinenge zviri kubva kusaidi anoti iye achindiudza nhasi anoti mai vake ndo vari kuita izvi vanoshandisa maforces ekuti mwana amupandukire saka anga atorohwa zvokuti chekutorohwa chaiko nemwana ane 19 years. Oh my God. Tikumunamatira nezita raJesu right now this hour. Spirit iyoyo inoshandisa mwana wake kuti vaatakwe nezita raJesu. Spirit inoita kuti mwana wavo avapandukire ikishandiswa against a life from her relatives. Kubva zuva ranhasi nezita raJesu, we stop that spirit. We stop that spirit. We stop that spirit. In Jesus' mighty name, we have prayed. Amen. Amen. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY, what do you say? Musha, what do you say? Right. Magadi Prophet. Magadi izweni. Tisipo Magadi, ndakumbura kakunamatirwa ndanzwa neshoulder rangu nemusana pasi futi maoko angu kana ndakarara usiku anoita namu. All right, I want to pray for you right now. Just close your eyes. Just touch, maybe I wanted you to touch your shoulder. Touch your shoulder. Yes. All right. Okay, close your eyes. Because if you are moving, tell me something about shoulder renyu. Panoita unge parikurema unge pagara chini. Itenge mune zvamuri kubvisa so. Kutonge mune zvamuri kubvisa kudai. Kutonge mune zvamuri kubvisa kudai. Indeed. Do it again. Do it 3 times. Indeed. Okay. Do it again. Pamunonzwa pacho. Do it again 3 times. Indeed. Right. Test yourself. Is there any pain yamuri kunzwa ipapo? Iko zvine zvandina. Kubva kwazvino maporesa wandika that attack will never come back to you again. Chibata mndu mmenyu ndikunamatire. Ndabata. All right. You spirit, close your eyes. Muri mumba nditi? Yeah, ndiri mumba. Muri mumba, good. All right. In the name of Jesus, you spirit, where are you in your life? Close your eyes, Mama. Close your eyes. You spirit, where are you in your life? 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 We are breaking right now. Whatever Maki, we are doing right now. 1, 2, 3. We are commanding fire right now. Amen. Attacks party. We command fire in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Thank you, Prophet. Thank you, Ajod. Thank you. Hello, Kola. Hello, Kola. Yes. Muri say. Tore now. Makasimba the Prophet. Magadi is in you. Okay, all right. So you have got a pain right now. Okay, all right, no problem. Let me pray for you. Touch your stomach.
Wait, ndabata prophet. Yes. Right, as you are touching your stomach right now, in the name of Jesus, I declare right now deliverance from that spirit in summer houses. Right now. That we take a menu. All right. Mavisa ere mama. Wrong prophet. Right. Kuvanas ndiri kudeclare whatever changa chiri mudumenyu, whatever changa chikonza ma houses mudumenyu, ndiri kudeclare nezita raJesu your total deliverance in Jesus name. Amen. Amen. Right. Vari kuti namba isi pa WhatsApp, namba iri pa WhatsApp ndo pari kutofonwa nevanhu vese vari kufona pa WhatsApp. Namba iri pa WhatsApp, vanhu vari kufona pa WhatsApp vese. Hello kola. Hello, makadini. Tiripo makadini. Ndiri kumbira kuna matirwa, ndiri ndikuberendere. Mudara madwaje? Ndiri ndikuberendere. All right, it's for how long, mama? Sorry? Panzi nguva yakareba zvakadini? Close to 14 years. All right, mama, do you have a bottle of water where you are there? Okay, let me just hold it. Yeah, what's it? All right, as you're holding that bottle of water, in the name of Jesus, there will be some water in that bottle of water right now. I pray for water. I pray for that water right now in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. There's some water in that bottle right now in Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, we declare right now, Vanas, as you are taking that water, there is deliverance right now, there is healing right now, and there is also deliverance. Amen. You use that water, which are in a testimony one of the days. Thank you. Amen. Thank you so much. Hello, Kola. Amasra SIS MELLY. Dasura masirate. Dasera prophet makadini. Magadi is in you. Hello. Hello, yes, I can hear you, mama. Inini tineka small business yatrukita kunoko. So mazuva ano zvinhu hazvisi kufamba zvakavharika. And then ndine problem yokuti tikabata mari problems anouya mumba. Problems anouya mostly kupi kwamuri. Mumba medu anouya mumba medu panobva pauya kumari rikangoitika kumba chete tikangobata mari yakawanda pozouya problems. What are my problems? All right, I get it. Okay, no problem. Let me pray for you, right? Mwewe chine ngoda kuzama kuda kufighta your every breakthrough that you have. Yes, so I want to pray for you. So I'm just focusing on your testimony. We want you to come back with a testimony. Amen. Good. Let me pray. Father, in the name of Jesus, we are waiting on konzeresa kuti paanobata mari, panotama problems in your life. We will share with Simba from today. In the name of Jesus. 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 Be free right now. Every spirit of stagnation,
live your life right now in Jesus' name. Amen. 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 Amen, Kola. Thank you so much. Hello, Kola. Hello, Kola. Kola, hello. Hello, Kola. Hello, Kola. Dzimai my phone. Tilipo makadieni. Taura inavo. Makadii zvenyu? Matingada sei? Ukona chi? Oh, so you believe and you understand what is the spirit, Andia? All right. I want you to have faith, Andiga. Have faith. All right. I want to pray for you. Just have faith as you are praying. Right now, in the name of Jesus, as we are praying for your finances, in the name of Jesus, we are praying for your husband. Bazwara nas, pese pavanowana basa, ngaregedze kupera, basa iroro, ngazvifambe zvakanaka. Mwenyu wowo kubva nhasi watama paupenyu hwenyu nezita raJesu. Yes, you are free. Thank you so much. Hello, Kola. Musheka jani? Taura inavo. Makadii zvenyu? problem ndikutengesa mota dzangu tu saka 1 yakabva yangofuma yakafa. Vanatorega kudzisa pamarketplace. Chimwe chacho chichundi nahanzi yangu ikurelocata, so ari kudrive 3 hours driving. Sana chikukumbira kuti ndina material zvakanaka. Okay, we are praying. All right, we are praying in the name of Jesus, and we declare by the name of Jesus Christ, not declare nezita raJesu. We pray for everything that you touch from today. Kubanas, Mwari varopafadza zvamunobata ndizvo. Amen. Yes, because munoratidza kuti muri munhu ane nyasha dziri paupenyu hwake, and we are praying for you kuti Mwari vatange kuzviratidza in everything of your area. I see other areas that are going to be opened from today. I see God opening so many doors in your life. Amen. Amen. Yes, muri munhu mukuru. Mwari achakusimudzirai zvinoshamisa. Thank you. Munozowo nematestimonies yo. Mwari anoda kusimudzirai mabusinesses enyu amunoita. I see the hand of God over those businesses. Right. Because I saw you have been trying a lot and a lot and a lot. You see? But now it's your time kuti zvinhu zvenyu zvichange kufamba zvichisimuke from where it is to another stage. Amen. Thank you. Amen. Thank you so much. Guys, vanhu vari kufona, please fonai panhamba dzakapinwa apo, please. Call panhamba dzakapinwa, musafone kunhamba dzamajaira dzina prophet namba idzodzo. Hello, Kola. SIS MELLY maswera sei? Taswera maswera sei? Taswera, ndokumbira kutaura naProphet. Taura inavo. Prophet maswera sei? Makadii zvenyu maswera sei? Zvedu. Prophet ndokumbira munamati murume wangu ari kuAmerica, so ari kutravela kubva kune imwe city achienda kune imwe city, and he will be driving for like 3 days. So ndokumbirawo nyasha dzerwendo mumunamatirewo. We bless the journey. Anotravela zvakanaka nezita raJesu. We are blessing the journey nezita raJesu. Amen. Kwemenda rini kuAmerica?
ndisati ndaziva asati asettled zvekudaro akaenda this year saka akangosettled handizive itaiminde alright call vanhu vari kufona kufonika hamumbopindi pana prophet nditokudzai hallo kola Hello, Smiley. yes kola muri sei Ndikumbira kutaura naProphet. Taurai nawo. Prophet makadii? Makadii zvenyu? Ndinofara. Prophet ndinokumbirawo kuti ndinamatire. Ndinorota hope dzinoitika every time. Ndikarota izvozvi hope ndokuna kutozonzwa chinhu chacho chatoitika. Okay. So ndoda kunamatirwa manje baba. Ndoda kunamatirwa boss. Sometimes ndinotozogona ndichitotya boss ndikavata usiku ndikangorota hope lese ndarota mwana achirwara kumba ndogona kutozoti mangwana ndotonzi kune mwana ari kurwara. Handikwanisi kunamatira kuti musarote. Ndakatomirirawo ansa ipapa kuti muchati chii. Chamungangoda ndechekuti kana muchinge marota Mwari ngavakupei simba rekugona kuti zvamunenge marota zvakaipa zvisaitike, zvakanaka zviitike nezita raJesu. Amen. But kurota murambe muchitorota zvakanyanyisa chaizvo. But zvamarota zvinenge zvakaipa Mwari ngavakukundisei nezita raJesu. Thank you so much. By the way, vanhu musafone pa number 064. Fonai pa number dzakapinwa. Please. Fonai pa number dzakapinwa by the way. Fonai pa number dzakapinwa. By the way, zvandawana kutaura nemi. Udzaiwo vanhu comment section. Udzanaiwo comment section imo guys. Udzanaiwo comment section imo. Imboudzanaiwo comment section imo. Imboudzanaiwo comment section. Kuti vanhu musafone number dzakapinwa idzi. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes. Nakumbiwa kutaura na Prophet. Taurai nawo. Prophet. Makadii zvenyu? Ndiripo hangu Prophet. Prophet. Pandanga ndine 16 years ndakarota ndichibirwa kusaiti kwefesi uko. Ndakazoremara ndakakura. Maigara nemuchikura. Mati Prophet. Maigara nemuchikura. Ndaigara nevabereki vangu asi ndakarota ndichibirwa fesi yangu nemunhu wandakazoona ndakura pasocial media. Fesi yacho iyoyo Prophet ndine 16 years ndanga ndisingatomboiziya asi ndakatoiona pano paFacebook ine mamwe madzimai anoita izvozvo zvepamafacebook izvozvo asi ndakaenda kwadokta zvikanzi bhonzo reimwe fesi yangu rakabiwa saka ndiri kukumbirawo Prophet kuti mundinamatirewo mukwanise kundidzoserawo bhonzo rangu iri. Mama, sorry. Masiko ka Prophet. Masiko. Asisa inoza tidaro jamani. Tiri serious. Akati ukaenda kayuga bhonzo repadama pane bhonzo ere Sabina. Aiwa SIS MELLY saseke zvinhu zvandasingakudze asi mashedza Profita saka ndakutaura chokwadi saka munoti fesi yangu yakapenda nei udzai Profita kuti fesi yangu yakapenda fesi yake yakabhenda hayo is true yakabhenda fesi inoti haida kubhenda fesi muromo ndo uri pasaidi fesi haina kubhenda muromo wake ndo uri pasaidi but zvazo masanangurigwa zvaitwa ndo wakoti sensa chete kuikwai ndakabigwa bhonzo rangu nevakadzi vari pasocial media asi sezadhinaka aiwa SIS MELLY mukangoudza Prophet kuti ndakaremara inova witness naSIS MELLY yedu tinongoziyana hedu pano vanga
asingazive nyaya yangu. Prophet, ndine 16 ndakarota ndichibirwa first nemumwe mukadzi. Asi ndakadzoremara ndakuma 29. But first yemukadzi wacho ndakaiona pano pasocial media, havasi SIS MELLY zvavo, asi first yemukadzi wacho ndakaiona. Pandakaenda kuhospital vakataura kuti first yako iri paside because hauna jaw rekuleft. Okay. Saka ndikuda kunama izvo zvamanga musingazivi kuremara kwangu SIS MELLY. Nayo tasosivaita kuti atasingausisi. Tazwisisa mama. Tazwisisa Tazwisisa. But I think as now it's a serious case. Let me pray for you, and it. Thank you. Let me pray for you. Let me pray for you. But in time, not only facing each reposition itself bit by bit, and it. Prophet. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. It's not let me just pray for you. Let me pray for you. You can just touch your face, just hold side. Prophet. Madi? All right. Let me pray for you right now. Thank you. Okay. All right. In the name of Jesus. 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 We are declaring right now. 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 In the name of Jesus. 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 We are declaring right now. We speak a word. We are repositioning your face. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. We have prayed. Amen. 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 Thank you, my sister. Thank you. Prophet. Prophet. Kupanas, we pray for your head. Your head is healed in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you very much. Bonzo racho richadzoka rinemi muri kuona kunge richadzoka here bonzo iri. Saka kutaura nemi ndinototadza kutaura cause ndinenge ndichifemereka because the bone which is missing on the left side. Do you think it's going to grow back iro bonzo randakabirwa? Ende mukadzi uyu wandinoona akanditorera face ndoita sei naye pasocial media. All right, what I can do, Mama, is I prayed for you. Just wait for God's miracle. That's all I can say. Nandumbofunga kunomuroga in prophet. Right, sorry, Mama. You don't like kids. All right, but what I can say. Thank you, SIS MELLY. Bye bye. All right. Thank you so much. Okay, sure. Matopona ni starajizo musamurove musamuvhiringidze sienai nazvo ndakunamatirai. Don't do anything to that person, leave that person. Ini ndakunamatirai Mwari anokuitai zvakanaka nditi. Amen. Hello Kola. Aiwa tine vanhu vedu. Hello Kola. Hello, ndiri right kanjani? And right, I'm going to put on a prophet. All right. Hello, prophet. Hello, yes. Hello, Mama, can hear you. Yeah, and right, prophet, no problem. Ndinorota. Ndichirara nechinhu chandisinganzwisisi kuti chii. But ndinotoona sekutoti chikwambo chete ichocho ende kazhinji kacho ndinozvita kana ndatowards kuenda kumaperiodsi ende zvinongoitika makusei ndofunga zvekuma4 kana kuti kuma3 saka zvinondinetsa kusingaite kana marriage chaindi kutotadza kutoita nekuda kwaizvozvo andanzwa ndatambura. My question is, for how long we've been witnessing that? I think 5 years dzinotodarika.
Yes, chinochiona chakaita sei here? handimbochioni chinongonzwa kungoti ndine chinhu chandiri kurara nacho but handichioni ndotomuka ndichitorwadziwa nemudumbu chibereko chinotomuka chitorwadza singaiti saka ndanzwa uyezve negumbo problem yegumbo makumbo angu ari 2 anochinjana kurwadza rimwe rikamborwadza rikuraight rikuleft rimborwadza ndotaga zvekutotsika chaiko ndanzwa nekurwadziwa zvakaoma. All right, what I can see, Mama, I think you just did deliverance. Remember? Ndimumba. Odati musumuke pamuri papo kana makagara. Ndakatosimuka. Good. All right. I want you to lift up your right hand. I see deliverance coming where you are right now. Amen. Be delivered. As you are standing, I command everything that moves, that comes to you in the night, and I speak fire right now. I speak fire right now. Every demon, every force, every demon, every force, every demon, every force, every demon, every force. We are breaking it. Yes. So what is happening as you are praying for you, Mama? Hello? Yes, deliverance. I see you are being delivered right now. Close your eyes. Close your eyes. Inimese makagara pari. Inimese makamchimshandisa. Mese makamchimshandisa. We speak fire right now. All the demons using it. Mese makamchimshandisa. We are speaking fire right now. Right now, right now, right now, right now. Right now, right now, right now. Wherever you are in a body, wherever you are in your life, you are holding your life. We are breaking you right now. We are breaking you right now. Touch your stomach. Chikwambo chese chakaiswa paari ngachibe izvozvo. Chikwambo chese ngachibe izvozvo. Iwe chikwambo chibva paari. Chibva paari papapo. Kuti umuregedze izvozvi. Iwe chikwambo pese pawakagara pauri papapo. Kuti umusiye izvozvi. Bvisa zvawakaisa pabhodhi yake iko zvino. Bvisa zvawakaisa mubhodhi make zvese izvozvi. Whatever chawakaisa mubhodhi make ngachibve izvozvi. In the name of Jesus. Amen. Be delivered from now. You are delivered. You are free in the name of Jesus. Amen. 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 Thank you. Nhasi chinhu chachadzoke futi. Also pamucharara muchaona munhu anga achizvikonzeresa tonight. You are going to have a dream. Munhu aizvikonzeresa nezvaitika. But from today, your life is free. Begin to see changes in your life. Amen. When you washandurwa, you come with testimonies. God bless you. Amen. Amen. Hello, caller. Hello, SIS MELLY. Yes, go straight to the point. Hello. Taura na prophet. Ndokumbira kutaura na prophet. Taurai navo. Padre maswera sei? Maswera sei? Maswera kuri sei koko? Kunofara, muda kunamatirwei? Ya, ndida kunamatirwa prophet. Ndine sisi watandakarara nomunhurume. Like sometimes ndinoita madzikirira. Sometimes ndinopererwa nahope mausiku nguva dzekurara. Ndogona kungosvika 12 ndisina kurara. But hope ndisingadzingi. So zvinhu izvozvo zviri kuzonditambudza masikati kwachena ndinozotanga
kunzwa kuneta kutika muviri wangu, but kana yasvika panguva yekuzorora handikwanise kuzorora. Asi unonamata makurara ndizvo? Ndinonamata. Hamukanganwi zvachose, munotongonamata? Ndikarota hope dzachona ndokanganwa. All right, my sister. I want to pray for you, but I'm sure hey, I think you need to move forward with Zereipa kunamata kwenyu chete. But I'm praying for you kuti mu deliver. I'm sure God has something He wants to do with you. Amen. Munoratidza kuti Mwari ane zvinhu zvaarikuda kuti aite nemi, but vari kuwana access kwamuri. Why? Because you used to do my Bible pisa some time back ago. So, but I don't know what is happening to you. I don't know what is happening to you, but it shows that you have got light upon your life. Yes, you have light upon your life, and I want to tell you that God is with you, but only these witches are following you, they are attacking you, they are trying by all means to destroy your life. Sometimes God would want you to be praying, but it's only good also because I see that you have got a gift. You have a gift that is in you, and you have got a gift in you, and so that's why you see all these attacks and forces. All I take and do namatirei kuti Mwari vakusunungurei. Amen. All right, close your eyes. Right, varoi vese vari kurwisa. Ndiri kunzwa vanhu vari kuti toda nyama. Muri vangani so far? Mate? Muri vangani so far muri menyu? 6 ngoti baba vangu vanebarika chete takawanda, but vana vamama vangu 6. Because ndikutoona vari titoda nyama chichichi, and they're trying you because right now, yes, hamsati manzwa anything in your body, but there is a disease. Pane urwere urwiswa mubody menyu, munyama menyu, kuti mozoenda kuchipatara mozonzi maita zvakati, ipo pasina zviri mamuri. Yeah, even my mood swings. I don't know, Prophet. Nasa I'm happy. Mangana ndinongorine mood. Ndongonzwa kungoda kurapura vanhu kuti whatever zviri kutoitika pandiri handisi kuzvida. There is someone who is very, very close, who is using you. Very, very close. Very, very close. Very, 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 very close. Because, I hope I will see you on the conference that is coming on the 10th and 11th. Yes, no, because on Friday, 1-on-1, Saturday, it will be a full service day in South Africa. But I'm sure we'll talk because there's someone close to you, close to you, who is using you children. I see this man, yeah. Daiva kuregerewo baba venyu magona kuti murarame upenyu right. Yeah, I see. Iwe profeta kutaura newe uri kuda kuvharavhara nyaya vachida kudza nyaya dzavo. Profeta wakuteyetsotserera nda newe iwe uda ngovhara ausiyu. Teerera zvitogona profeta munina wangu. Kwanzi dei baba venyu vakuregererai kuti muite upenyu hwakanaka. Obviously unenge une something chanotosiva ipapo handiti. Amen. Amen. Sandroti mugone kudzikinura. Vari kupi? Is he still alive? Vari kupi baba venyu? Vari muZimbabwe. My sister. Hapana kumira zvakanaka. Mungoziva vanhu vakuru mufamily menyu vanenge vachingo but pane nyaya, my sister. I'm sure. I don't know if you've never heard about it, but this is what I'm seeing. I can see. Ungono hangu jungwe rungotoro mazari chingo toboro mazari chingo da.
but I need God to set you free. Amen. Yes, ndoti mwari vakusunungurei. Pane zvakabatwa ipapo zvino asi mamuzviziva here imi? All right. So I need God to set you free. My sister, pane nyaya. All right, cheke ndikunamatire. Right. Kubva zuva ranhasi, regedzwai kubva zuva ranhasi. Kubva zuva ranhasi, may your life be free. Kubva zuva ranhasi, be delivered. In Jesus' name, amen. Okay, we'll talk. Thank you. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY. What do you say? Taurena prophet. I'm going to be a prophet. Magadico prophet. Magadi zvenyu. Atinofara muri dambudziko rangu profeta ndiri kutambudzika nekurwara nemudumbu, kupisa mudumbu. Ndinoita beping kudzvova kusingaperi. Ndinokumbira kunamatira prophet. But I want to pray for you. Yes, I want to pray for you. Kuti Mwari vakusunungurei. Thank you. Yes, and the reason why I'm praying for you is because I see a person who is living inside you. I see a person who is just living inside you, and I want God to take that person out from you. Andidira? Thank you. Yes, there's this person who is living inside you, and I want this person to live from you, to live out from your body. Touch your stomach, but I'm doing menu. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Close your eyes, my sister. In the name of Jesus, in the name of Jesus. As I'm praying for you right now, and some beads. Who is that person with those things? Hello? And some beads. I see these. Was a machiran and Pashan Square. Ichivanwa. Second now, Manj. And this was a prophet. Mamuna. So I went hunting. All right. So I want to pray for you so that God will deliver you from these spirits. I was praying for you, and this lady was appearing to me with this machira and some beads, and I saw this spirit operating in your life. But right now, God is delivering you, and God is taking this spirit out from your body in the name of Jesus Christ. Amen. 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 You are delivered, you are free. Thank you so much, my sister. God bless you. Thank you. Prophet kana manager munandudza nditika because makoza apa akawandisa. Hello Kola. Nekola ingamba namatigo chero manga musipo chirege yomwe namatigo one. Manzi when we are going to be mchasangana kuningi uku mati mchaenda uku kwani kwa wanenge vari kuya mununyatsa kunuwa wanu. Okay, no problem. Narati zvezvo munamato. Munamato waitwa hawo mazodone nyasi munamato waitwa tikadodavirira ini kuti amen. Oh, okay, no problem. All right, guys, kana mafona pana prophet ngotsvaka prophet straight zvokuti prophet kwakadii kuharare kana kuti kudini kuharare kuri right. Guys, ngatingoenda straight to the point anditika kuti vamwe vabatsirigwewo. Hello Kola. Hello Kola. Kola, hello. Hello, SIS MELLY, maswera sei? Taswera maswera sei? Prophet Magadi. Magadi zve. Ndofara hangu Magadi. Ndinokumbirawo kubatsirwa mwana wangu. Mwana wangu akusimba.
Okay. All right. Okay. Let me pray for you. Jere arikone wachikoro kubva chitanga grade 1 hapana paakambobhurawo zviri nani. Imi maigona here kuchikoro kola. Imi maigona. Imaigona. Oh. Kuti kapa muguda kuti ndakafanana namai yake. Ndaigona SIS MELLY baba vake vaitogonawo. Okay. All right. Thank you. Let me pray for you. All right. In the name of Jesus, I pray for your child in the name of Jesus and deliverance in your life. Amen. I speak a word from today. I speak a word in your life. In Jesus' name, come with a testimony. Amen. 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 Thank you. All right, Kola. Thank you. Right. I think we Hello, Kola. can take the last maybe 2 or 3. All right. Hello, SIS Hello. MELLY. Yes, Kola. Maswera sei SIS MELLY. Taswira maswera sei. Taswera. Tokumbira kutaura naProphet. Okay, taurai now. Makadini henyu Prophet. Makadini zvenyu. Tiripo makadii. Ina chida ngonamatirwa kuti ini nemurume wangu takatenga land yedu. Saka tikuda kutanga kuvaka. Saka ndachida ngonamatirwa kuti zvese zvifambe zvakanaka. Okay. Plus ndiri kunamatirwa. Plus ndachida kuti kunamatirwa driver's license yangu kuti ibude nekukurumidza. Okay, that's wonderful. I pray for your driver's license in the name of Jesus. Tatoita nisara Jesu. Also turukunamatira inyasha dzekuvaka palendi yamakatenga nezita raJesu. We pray for you in Jesus' name. Amen. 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 All right. Thank you so much, Prophet. All right, sure. Welcome. Thank you. Hello, Kola. Hello, Kola. Kola, hello. Inyaya yekuya nemafoni 22 yoyi. Mukaya nemafoni 22 amuchawi. Munenge makunzwa dzimwe foni dziri background dzinenge cho. Uyai nefoni 1 guys. Hello, Kola. Hello. Yes, Kola. Makadiko. Tiri right muri sei Kola. Tiripo zvedu ndokumbira kutaura naProphet. Taurai now. Prophet makadii. Makadii zvenyu. Tiripo zvedu. Ndine problem yokungoti ndinongovengwa chero ndikabetsera vanhu, chero ndikaita vanhu zvakanaka, ndinongogumisira ndakungovengwa, handizivi kuti chingava chii. Uye ndikumbira kuti mugonamatirawo mwana wangu wakawana basa, but contract iri kuda kupera, saka ndikumbira mumunamatirewo, anonzi Blessing. Okay. All right. Okay, no problem. Let me pray for you. Already. Okay. Right. In the name of Jesus, ndikunamatira upenyu wenyu, your life, and every prayer that you have mentioned today. I pray for you, and I speak a testimony and a breakthrough in your life. In Jesus' name, we have prayed. Amen. Amen. Right. Ndakutora 2 vekupedzisira. I'm taking only the 2 vekupedzisira. Manzwa Prophet vachiti vanetsa. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY muri. Tiri right muri sei. Tiri right. Makadii henyu Prophet. Yes, makadii zvenyu mama. Makadii. Tofara makadii. Tiripo. Yes. Yeah, Prophet, ini nangu ndine murume wangu muno. Tinoshanda tese, but mari yatinoshanda tese hationi zvainoshanda. Okay, what I want you to do, and kana muri mumba menyu, toti mupfugame mese ndikunamatira izvozvi. Tinotenda pastor. All right. Yeah, ndapfugama. All right, let me pray for you. Father, in the name of Jesus, I lay my hands on these people. I pray for them right now, and I declare kuti mari dzavanoshanda kubva nhasi ngavawane
zvingavaone zvinobatika pavari kana vachinge vashanda zvavashandira ngazvionekwe nezita raJesu. Mweya weudyi unodya mari dzavo kubva nhasi wabuda mumba mavo. In Jesus name, amen. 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 Ndachikumbira vana vangu pastor mwana matire. But kola zvamunoita zvisifei. Ndikana mukauya munotaura munamato yenyu yese kwani manje mukatinapedza namatuka mokumbira kuti zvimwe. Handiko mada kufonawo here kona. Sorry, Smelly, sorry, Jane. Yes, kubva nhasi zvatoita nezita raJesu. You come with the testimony. Tinotenda pastor. Maita basa Smelly. All right, sharp. Okay, thanks. Kutora kupedzisira 1. Wanopedzisira ndiwati kutora. Yes. Muri kufana meso kuseri ku wrong phone kwa apana pa inoboda yuko because ndo pana prophet. Hello kola. Hello. Yes. Prophet. Yeah, tora now. Prophet Magadize. Magadize. Zibwere magadiyo prophet. Yo kumbira una matiro prophet. Opejo zilava pafamo zvakanaka kubasa. Basa risofamba zvakanaka. No problem. Let me pray for you. All right. Okay. In the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in Jesus' mighty name, I declare in the name of Jesus, be free, be delivered, in the name of Jesus. We are praying for you. We are praying for your job. In Jesus' name, you come with a testimony. Amen. Amen. Right, prophet. Thank you, brother. Musati maenda prophet. Toda kuti mubona matira vanhu vari pana pa families ari pana apa. Imi vanhu vari vakanitarisa vari pa comment section kana mine varume venyu kudzimba fugamai ni varume venyu kana kuti garai pamwe chete nevarume venyu garai padhuze nevarume venyu kudai. Garai padhuze nevarume venyu kana muchigona kuvabata maoko muvabate maoko kudai. Toda kuti prophet vanamatire mweya wechihure muvarume umu. Mweya wechihure muvarume kana une padhuze nemurume wako gara padhuze nemurume wake ubati kana murume wako asimo tora bhutsu yemurume wako tora bhutsu tora hembe yemurume wako tora kana penti chaye yemurume wako prophet vanamati toda kuti vanamatire dzimba mamarriages akawanda aputsika nenyaya yechihure prophet chinoitwa nevarume ava saka toda kumboti hono idzidzi mumbodzinamatsira dzidzikame adzidzikame hono idzi ehe. Thank you. Let me pray. Right, Father, in the name of Jesus, everyone listening right now, if you are praying for your marriage yako ngaisunungurwe nezita raJesu. Imba yako ngaisunungurwe. Mweya wese unoparadza imba, in the name of Jesus, kubva nhasi imba yako ngairegedzwe nezita raJesu. Amen. Wese ari kutorewa pamurume wake nemweya kubva iko zvino murume wako ngaadzoswe nezita raJesu. Every spirit inopfeka murume wako inomushandisa against your life, we pray for you right now in Jesus' mighty name. We bless every marriage listening right now. We are praying for every marriage listening right now. Kubva zuva ranhasi dzimba ngadzisunungurwe. In the name of Jesus we have prayed. Amen. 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 Thank you so much. And thank you very much. Yes, wesari kuteerera ari kurwara waporeswa, wesanga achirwiswa watorwirwa kubva nhasi nezita raJesu. Amen. Amen. And also as we close, I want to say we have got a conference in South Africa ekutanga musi wa 10 to 11 November. Tinge tiri pa Mount Zion, Beula Park International Conference Center. I'll send the poster to you, Sister Mayrauya. I'll post it. Thank you so much, my tabas. Right. Saka 10 and 11. Antika kwenye conference 10 and 11 November. Yes, Mount Zion. Thank you. It could be Mount Zion. It's in Joburg. In Joburg. In Joburg. Yeah. Okay. 10 and tinenge techikafere prophet todla
istobva kure zviri tichida kudla prophet tobva kure tichida kudla zveconference toda kuuya kana saka tiri kubvunza kuti kana tisina chikafu tigara takagadzirira hedu chikafu chedu toya nacho. I'm shocked team yacho iri kuhostel iri kunzwa kuti zvichange zvifamba sei, but I promise kuti vanhu vachange vachitiwa zvakanakisa chaizvo. Okay, saka team Joburg hanzi I know the place, team Joburg, team Pretoria, team Rustenburg hanzi kuEdenville, Jameson Edenville has tinosvika tichaisa maGPS tichasvika. Right, hande ine wandi wori team Diaries, are you there? Team Diaries rikuenda, are you there? Muripo here team Diaries. Right, that problem yausingadi kufonera panapa uchitaura kuna prophet tosangana ikoko andika musi wa 10 na 11 saka isitsvaka zviri kuvata kuti wanire kuvata ikoko kusaidi mati 10 na 1-on-1 11 overall conference. Yes, Friday ma 1-on-1, Saturday overall conference plus ipapo pane ma rooms again evanhu vanenge vaida kuzogara vachizowana pekurara ipapo. So it's 437 Sam Green Road, Middle L, Gemstone, 1609. If they can see the poster, pane information yes about poster. Tichakanda iroro, tichakanda. Saka poster tichaisa. Saka imimi anzi kune ma booking houses. Okay. So vari kuda kubuka vanobva kure haisitogona zviri kungoya Saturday kuseni techingoenda kunosupport. So we just we go to support. Tinoya kusupport, so we can come Friday morning, it's fine. Saturday morning, I mean to say, it's fine. Then vanoda kuita zvema 1-on-1 Friday, momeka sure kuti mavepo anti maona maita ma 1-on-1 enyu. Saturday panenge pasina nguva yezvema 1-on-1 anditika panenge pasina nguva yezvema 1-on-1 Saturday anditika mosangana navamwe kuchurch anditi saka vari kuenda tatimboona guys vari kuenda isai malavu tione vanhu vanenge varipo. Inini for one day nditoripo. I'm just going there to support. Saka vanenge varipo vamwe isai malavu tione. Hanzi kapa anoyarini. Rongaika kuti vauye kukapa. Mukangoungana mukaita vanhu venyu 10. Moronga matransport flights enyu, accommodation yavo, flight yavo nemudzimai wavo, antika neaccommodation yavo, and then mochitenga kuita flyer enyu, then moona kuti mozviita sei mimi kuadvertise vanhu vanongozara. Yes, that's true. Hanzi ndikuenda, all right, I can see my, all right. Saka mese muri kuenda. Okay. Right. All right. Saka all right, team Diaries yatiri kuenda munenge muriko. Saka ndoda kukuona muriko unenge wakapfeka t-shirt yako ye-Diaries. T-shirt yako ye-Diaries kuti ndinyatso kukuona kuti wanga uri muzvishua. T-shirt yako ye-Diaries ndonyatso kuona kuti uyo munhu wangu uyo munhu wangu uyo iwo tume bitenda toseka uyo munhu wangu. Saka t-shirt dzedu ze-Diaries dzedzia topfeka anditika next year toda kuti to organize kuti vauye ku UK anditi kumakazodiko paya imi nezve UK makashawa visa UK, there's no scheduler for next year, but I'm sure next year is a definite. Kana makatadza kuinda paya kumadiaries ochironga kuti muindi ku UK, moinda ku UK, varoda urubatsiro stereki vakatowanda. I'm sure they can be able to pull this through kana vachinyatsoda kubatsirwa and then kunamatirwa then moenda kana 2 days zenyu na 3 days zenyu modzoka. Think zvinoshanda. Vakasununga madiaries kuti varonge kuti tiuye vagoitwa zvakanaka. Right. So prophet do maita basa tokona zvakare next week mwara kuitire zvakanaka mwara kuropafadzei tichakanda posta toramba tichingo maketo kuti musi wa 10 na 11 tinenge tiriko ku Mount Zion ikoko tichibatawo navamwe pamwe chete. Isu tinenge tichitoimba present worship guys. Tenge kitori ku present worship tichishumira hamna kutona neziro nesande kuchechi kwa prophet ndichonuko kwa prophet chona hamna kutona neziro kuti chechi yakafire kuita fire makationa isusu totosvika panzvimbo vanhu anoto mweya mutsvene unomuva. Right. So prophet, thank you very much nokuya kwenyu tobatana zvakare next week. Thank you very much. Moti mudiferawo my prophetess. Thank you so much. See, good night. Thank you. Good night too. Right. Saka tinotenda guys kune vasina kukwanisa kubata prophet nhasi madiaries ka imiraimbotsiurana hamuwi. Ini ndiri kuti musafone panamba ina prophet. Fonai panamba dzakapinwa. Imi muri busy kufona kuna prophet, muri busy kufona zvondo kudavira isei prophet pari kupavari. Ndosaka mose mamchifona kuda mamuri kuma 30-40 hapana kana wana davigwa nokuti pamuri kufona pana prophet. Saka ndakapinda namba ishi kuti fonai panamba inowe phone yanga iri kusaiduku. Saka muna kudavika. Saka next week moteerera nditi instruction tikati straight to the point
kana baba chifungwa kubatsigwa vanhu 20 tikangosvika pana pachingoti sisimeli muri sei prophet ndototi ndasina prophet kana panga pangoti 20 panobatsigwa vanhu 30 handika straight to the point uchingopinda prophet ndine problem yakati otokunamatira prophet ndine problem yakati prophet otokunamatira ndika zvokuzobvunzana utano nechichitozobvunzana kana musi wa11 zvaiko zvitida kuti vanhu vakati wandei vabatsigwe handiti panguva iyoyo tida kuti vanhu vakati wandei ende madiaries zvakare normalize kunamata kumba hatooni kutoti so yapera miraitimbomuprofita halo kola tiripo makadiko kola taura henyu havari kukuhwai taura henyu ingwendai padambudziko straight nyaya dzekubasa tinoshanda takawanda saka varungu havaoni chero tikaita basa rakarema sei harungu zvikoni inoita sekuti unofemewa pabasa. Okay, mushanda kupi kole mushanda kupi domestic mumba alright sinzira itinamati alright muzita rababa nemwanakomana baba tinonamata tinorayira mweya iwoyo kuvhiringidza mabasa pavanoshanda kuti vavengwe vasaonekere nezita raJesu tinorayira mweya wokuvengeka mweya ungabva kumhuri mweya ungabva kwakasiyana siyana kuti vasaabwa muchigwe pabasa nezita raJesu baba tinotaura favor yenyu tinotaura anointing yenyu baba tinotaura kuti mubate murandakadzi wenyu forehead yake ive nekupenya kunobva kwamuri paanoonekwa pese pese paonekwe favor paanoonekwa pese pese paonekwe kubwinya mwari asave munhu anovengeka asave munhu anodiwa tinokutendai nokuti mwari it has already happened for it cannot be otherwise in the name of Jesus amen ndarepresenta prophet yangu atoenda kudhara amen right mukangofona ndiri kukunamatsira chete mukangoramba muchifona I swear I'm going to pray for you right tatonamatasi I pray mukangofona ngokunamatsirai right saka ndimaona madiaries ngatichei munhu kauya tonamata fast toita ende madiaries mimi normalize kunamata kumba andi muri kuona kuti vamwe venyu mukutozonzi mune zvipu zvamunenge munazvo wobvunza kuti waguma kunamata rini mamunzo akakolawo chipo gift abva ati gojo kwai wakaguma kunamata rini kola abva ati kola dzokera pamunamato zvokuti une chipo izvo munhu hautangi kuudzwa nhasi unenge uchitombozviziva unenge wakatombozvinzwa somewhere animaona unenge wakatombozvinzwa somewhere garai pamunamato madiaries hakuna chinhu chinokunda zita raJehovha nothing surpasses antika the miracles of God as long as you believe zvinhu zvako zvinoendeka ndopana namatira kana kangobeliever achaya chikudza testimony everything works nefaith dzidzai kunamata kungonamata enjeuka enjika ndikukuona zvako kuita pafoni apo dzidzai kunamata sikana tozati time yekuma 11-12 ndida kukutadza chimwe chinhu wani chamusina mbonyatsokuona makambozviona kuti kuma 11-12 time inofunga kunge vanhu tichagonde kuita fight yekuti namate kuita competition yekunamata makambozviona ndipo panenge pane malife anodiwa nevanhu makambozvinotisa here kana musati mazvinotisa panoti 12 o'clock inochaya pane live inenge chitukwa munhu zvokuti unenge uchida kudogarira potiwoti kuri kunzi kudii panenge pane live yekuti zvokuti anobva atinda kunamata hakuna munhu senenge ati glued palife pachiundugwa zvapo munhu normalize kubva palife kuti time yangu yakwana ikanine kunonamata because Satan angu kudisturba nezvisina nebasa rese idisturbances inongori disturbance inenge chingobva kuna Satan so yekungoti ungokanga maso pamwe ndomusoko kuyambuka wangodisturbiwa so wotoramba uri glued zvako nyaya yemakusiwo esishiriridza unoona wotoramba uri glued kudati ndingasarira ropafadzo richiya richidarika rinouya rodarika zveshuwa vadikani rinouya rodarika ndakazvinotisa that I have noticed
kuti 12 mazana chako nyangwe 12 chako dzinocha indomirira tobvudza kunamata but mbone mumusana ndakati dzative kuma half past pachiundugwa munhu ndakangoda chiripo maimwana ndopona kanyazana kuti ndikatolika ndikikiri akatoitwa kudisturba vanaka ndakatozonyera mucomment section ndikati hey 12 dzachaya ndehande kunamata uko hapana no comment ipapo noti panenge pachunakidza pachiundugwa munhu hanzi hadi kutedzwa uri right address pane mamwe malive kuti unofunga kudarika chokwadi ipapo right kungoti okay zvatanga udarika wenda because chokwadi chinhu chiri kutibvisa pana Mwari ifoni chinhu chiri kutibvisa pana Mwari ifoni believe it or not tikutaura semadhayari sefamily pani sefamily meeting chinhu chiri kutibvisa pana Mwari ifoni time yekunamata muchechi chemuchaimo vanga nenyenyengo chidayo uri kuchata muchechi kuchata muchechi chichatesa kunamata kupinda denga ichi chiapu chisina kana basa ichi chagadzirwa nemunhu icho chakainventwa nemunhu ichi chichatesa kuona umambo hwekudenga ichi chigoita kuti mablessings edu auye agodarika tiri glued kuzvinhu zvisina nebasa rese hanzi makadozvitaura mucomment section 12 dzacho ndakazvitaura I still remember ndichitaura kuti 12 dzachaya vanhu we hapana kana kukomenta vonga hadizoti problem yako yadoda matigwa ndechipa tinogona kufona kundogona ngona mataniwe ndoda kuna mataniwe ndidi kuna matra ndoda kuna mataniwe andimaona ngatidzokerei pano ngikiri pauvapo hwaMwari madhayadhisi angu ngatikurudzirane zvinhu zvakanaka ngatidzokerei pauvapo hwaMwari ngatidzokerei pauvapo hwaMwari mukazvitarisa kuti tadzikira munodzikira pakunamata nenyaya yefoni foni ndo panotangira zvese pafoni ndo pane secret dzose dzemumba ndo panoita kuti iwe wacho uti I don't care ifoni panoita kuti iwe uzofunga chikunyengwa ifoni panofunga kuti iwe uzobata basi foni yaparadza mamarriage tikutaura zvokuti 12 tiri glued ndichi ngatiudzane chokwadi street kode varume vanenge vari pai isu tiri pafoni tikunakigwa varume vanenge vari pai arara ngonono ega anovata urusvika pakutoti ngonono kudai iwe kangodai pafoni uchitomukava kuti todera uko kuti todera uko uchida kunyatsonzwa wakaisa ma-earphones foni dziri kuparadza mamarriage idzi tingataura zvimwe tingadini it's true baba vanenge vachida kuti varove lulalula haicharoveki because uri glued kana ukabvuma zvokuti ndingagodii unenge uchiitawo kuti ngavangoita zvipere mwoyo wako unenge uri kufoni ngavachingoita zvipere ndoda kudzokera pafoni vachingopedza foni handi varume vanobva vavata iwo bva vanonga foni wobva watanga kutoti pafoni foni yaparadza dzimbai. Let's be mindful askana, especially when vari married. Single, it's fine. But when vari married, be careful. Ninya iPhone. The same applies to nana baba shakari. Murukuseka. The same applies to nana baba shakari. Margaret, Satan, the funny is not a problem because the devil is using this thing. Is using this thing. Cut the phone, put it there, and see. The devil is clever. Musatamena Satan imimi. Satan akangwara, Margaret. Anochaga chinhu chamunoda, chaunodisisa, ndopa anokubatira. Kana uchifarira magaro stereki, anokuflashira vakadzi vane magaro pamberi pako. Kana uchifarira varume vane machest kudai, anokuflashira varume ma six pack. Anokurambira varume kuflashira varume ma six pack, wopesera wapinda mazviri. Anti mazviona, Satan akana kupusa, musakangana kuti akauya kuzoparadza nekuuraya nekuba. Saka anototsvaga kuti chii chaunonyanya kuda, anokubatira pachinhu chaunoda. Chaunodisisa. Kana ari mwana unodisa nemwoyo wako wese, anohuka mwana wako muzvinhu zvemadrugs, zvisina nebasa rese. Anohuka mwana wako muzvinhu zvevakomana. Anohuka mwana wako kuzvinhu zvevasikana, mwana wako toerera. Kana ari murume wako waunodisisa, andizati vari murume wako anofamba chichoka kudai magaro kana kuti zvimaslenda, anokuflashira zvimayellow bone izvozvo. Oflashira. Phone number, kungochinja na phone number chete dambudziko ratotanga. Zvinongotangira pakupanana phone number, dambudziko ratotanga.
kungopana na phone number kuti ndokumbura phone ya phone number yako utopa phone zvatotanga dambudziko ratotanga. Phone. Imagine a world without phones. Kunenge kune peace. Inema ere guys. Ndikunyepa ere. A world nas isina phone. Ndikunyepa ere guys. Hakuna phone. Hapana zvokuundurana pamalive. Hapana zvokuchemera ma-COS. Hapana zvokukona. Hapana. Hakuna zvokuti mumbada bata chakati mufone. Kune peace. Ramona, panenge paine peace. Kwanza tinofane BP amumbofi edes patanga chikura kwa kusina manoki yakazouya takura katatoona. Taingorera ma1 tisina mafoni paya. Tinongo adjust, we adjust. Tinongo zira pasisina. We adjust. Tinongo do tuomera mazoe kutanga, but you end up what to adjust zoti okay apachi na hapana. Handina. Phone, sekai phone. Ndopa zvinongotangira pafoni, ndopa zvinongotangira nyaya ese. Unotona mumba, baba na mai vanenge vari mumba wese, murume ari kagara paside apa mukadzi agara paside, baba vakadayo. Vane vashava ne girlfriend ka, vakadayo. Kuti mai vasaone, mai vagerewo apo. Vane vakadayo. Vachionawo, vachifana kuseka. Vachionawo zvari kuonawo kufoni hamene kuti zvii zvinenge zvichibuda. Muchine marriage mba. Ichiri marriage eri. Baba nokuside kudai. Vanongosi kusangana panguva dzelula phone dzongosiwa 2 minutes kana 10 minutes vanongoita izvozo. Anenge angopedza baba vanononga yavo nekuside. Mai kutononga yavo kutodzokera. Come on guys, let's be serious. Dzimba dzaputsika nefoni. Dzimba dzaputsika nemafoni. Dzimba dzaputsika nemafoni. Pafea cheko. Baba vanoprefer kuenda kunogeza vakadai phone yavo kuti senge chawira muchemba kana mumvura. Vakabata phone kuti ndikaisiya pasi ifoni. Exactly, Mary, our parents managed their homes kwa kusina mafoni. Vakachembedzana nevarume vana mai vedu vakachembedzana nevarume vavo kusvikira rufuro rwaparadzanisa kwa kusina mafoni. Kudzokera kuinda muti anogeza naye kuti ange chapinda mvura akadai phone kuzati ndakaisiya pasi mai vakaivhuruvhura hakuna chakanaka vanotogeza naye baba vakatoisa chidai kugeza naye chako kuti make sure kuti vandise pamusoro apa pashawa pasingapindi mupano singasviki mvura kuti vanyatsogeza phone. Mai poto inotsvawo vachingodai kwasisi Mary kumalive yatanga COS mutidaidze bika poto kutsva kudai singaiwi munhu akangokudai pafoni. Phone yapedza vanhu. Yes, you cannot do it without your phone, my sister, but take it slow. Take it slow. Imboita deika rekuti unyazotora phone yako kai umboidzima ukando one day chete umboidzima ukando kozoivhura manheru ngoti makuseni masikati usina phone uzoti manheru ubatika. Oh, it's doable. Takazvijaidza kuti phone chagona kupinda mutende ndopinda nefoni yangu. Kudai ndichindosalira. Mona indangana tuni system kuti ndichigeza kudai ndakati ndichiterera iwo my life avanhu ndichigeza kuiita noise. Guys ndakasvika pakuti asimarika. This is not it. Apa zvinenge zvichitereka zvina chinondivaka kana 1 hapana. Kana 1 chinondivaka hapana. Ndikasema kuti wakomana ende satanika akaoma and now he is using my phone wire. Agoshandisa social media. Agoshandisa vakadzi chefu chekuti goshandiswa kuita weapon. Agoshandisa varume zvakare kuita weapon. Just that. Just that. Food for thought mbofunga ine zvazvo guys. Marriage dzenyu vamwe dziri kutosheka apa nenyaya yefoni. Dzimwe marriage right now as we speak dziri kutosheka apa nenyaya yefoni. Hachisi chinhu chihombe phone. Because uri kunzibvisa password. Nemurume wako hausi kuda. Uri kunzi nemukadzi bvisa password hausi kuda. Mumba moto netension nenyaya yefoni. Amene vandotaura naye apa but varipo. Handisi kutombotaura ndega. Ini ndizoti ndikakotaka kutaura chinhuka chinenge chine muridzi wacho. Handizivi kuti ndiani but chinotoenda kumuridzi wacho. Aripo. Iripo couple inotaura naye varipo vanotaura navapa. Take it slow. Sacrifice kudzingirwa basa undokubasa kwako vanhu vari ngokutozviziva kuti unenge uchingori nefoni pese pese basa ra harisi kuitwa pose unenge kubata phone. Slow down, take it easy. Mabasa ari kunetsa, take it easy. Phone it easy and
toxicology iri kuwedzera by the day. Saka ichange yakazowanda zvokuti uchange wakuchiya kuti ndinanga kupi kuku. Handiti toxicology inonakidza. Kuri kunakidza. Umwe anobva ati ndine mafoni 3 ndiri kuona kwese. Ndichiona ka. Ndine mafoni 3 ndiri kuona kwese. Toxicology inonakidza. Ichawanda zvokutodaro. Because Satan akaanza kuenda asi kudzokera kumashure. Yedu vadikani muve neusiku hwakanaka mara kuitire zvakanaka. Ndiri panguva yakaoma panapa nenyaya yemwana uya. Handiti ndakudza ingati prophet vati mwana ngauye mangwana ndinde naye kudiku. Handitika mangwana ndimuke nchinda naye. Handizivi ndiri kungonamata.